miriranyiwo kuna Jehova mukutambudzwa zvemurombo, idombo rega rinopa simba, muedzi ari pedyo. Miranyi padombo, simbiranyi apo, dombo ndi Kristu ega. Kutitakurira tichazomira, nechita chichaponeswa. Miriranyi mwese kururama, moyo ushinge nerudawiro, idombo rega rinokurira, zvitema zvepasipo. Miranyi padombo, simbiranyi apo, dombo ndi Kristu ega. Kutitakurira tichazomira, nechita chichaponeswa. Miriranyi mwese muidiro, kana ranono karichakura, idombo rega rinotipawo kuzorora kudenga. Miranyi padombo, simbiranyi apo, dombo ndi Kristu ega. Kutitakurira tichazomira, nechita chichaponeswa. Kwazwai vana vaMwari, mangwanani akanaka sangano. Toda kutenda Mwari nenguva yavatipa mukati memangwanani ano, kuti tidzidze kubva mukati meshoko ravo. Mumangwanani anhasi tichatarisa tsamba kubva kuna Zvakazarurwa chapter 3. Zvakazarurwa chapter 3 ndo pane tsamba yatichatarisa mumangwanani ano. Zvakazarurwa chapter 3 verse 1. And unto the angel of the church in Sardis write, these things saith he that hath the 7 spirits of God and the 7 stars. I know thy works, that thou hast a name, that thou livest and art dead. Nyorera kumutumwa wekereke iri paSardis uti, zvanzi naiye une mweya minomwe yaMwari nenyeredzi nomwe, ndinoziva mabasa ako, kuti une zita rekuti uri mupenyu asi wakafa. Now, Bhaibheri parinonyogwa, John ari paPatmos anopiwa tsamba dzekuendesa kukereke nomwe. Now, tsamba idzi dzine zvadzaireva kukereke nomwe dzaitovapo physically mukati meAsia panguva yaJohani. Asi tsamba idzi dzine zvakare zvadzaireva kunesu wachazorarama munguva dzekuguma. Vanonzvera Bhaibheri vanotenda kuti tsamba idzi dzine zvadzaireva kubva panguva yesangano revadzidzi
kunosvika panguva yesangano Jesu achidzoka. Kereke yokutanga iri Ephesus, yechipiri iri Smyrna, yechitatu iri Pergamos, yechina iri Thyatira, yechishanu ndiyo Sardis, yechitanhatu ndiyo Philadelphia, yechinomwe ndiyo Laodicea. Now, Jesu paanozviintrodusa kusangano rimwe nerimwe, ane title yaanoasuma. Kuchechi yepaEfeso, Jesu anoti ndini ndakabata nyeredzi nomwe muruoko rwangu. Zvazvinoreva ndezvekuti chechi ichechi yakava nekubudirira mukuparidzwa kwevhangeri. Saka mumwe nomumwe waiva muchechi akanga ane njodzi yokufunga kuti kubudirira kwebasa kunobva mucontrol neorganizing. Saka Jesu anoti kana mukavona mabudirira mukati meiri basa, mabudirira kwete nokuti magona kuronga, but mabudirira because God is in control. Regai ndikuudzei sangano raMwari, mukavona taita maefforts tikabhabhatidza, mukavona taronga makongress akabudirira, tabudirira kwete nokuti tagona kuronga, tabudirira because God is in control. Kusangano repaSmyrna, Jesu anoti ndini ndakanga ndakafa, tarira ndiri mupenyu. Chikonzero nei imhaka yokuti sangano iri rakasangana nepersecution. Ndo sangano rine zimudhara zierida rainzi Polycarp, waiziva nhengo imwe neimwe mukati mesangano. Regai nditaure nemaerida mangwanani ano. Kuita erida sandi kuita zvidaidziro. Kuita erida inyaya yaMwari yokuti unofana kuziva nhengo imwe neimwe mukati mesangano. Kwete kuvaziva badzi, asi unofanira kuvanamatira. Saka Jesu anoti ndakanga ndakafa, tarira ndiri mupenyu. Polycarp musi waakafa anonzi akati ndokumbiravo mumbondipa nguva yokunamata. Awana nguva yokunamata, anotanga kunamatira munhu mumwe nomumwe waaiziva pachechi aipindira. paSmyrna, nhasi erida akanzi namatira vari muchechi mako iwe, uri waunoziva here? Uri kuziva here nhunha dziri kusanganikwa nadzo nevana vaMwari? We needed a generation yemaerida ane sangano pamoyo. Zvikanzi kuchechi inotevera, chechi yePergamos, Jesu anoti ndini ndine munondo unopinza namativi maviri. Ndaiverenga ava Hebrew chapter 4 ikati nokuti shoko raMwari ibenyu. Rinopinza, rinocheka kupfuura munondo unopinza namativi wose, richiparadzanisa mafungo nomongo. Munoziva chipenyu chikatanga kurarama mukati memunhu pane zvinoitika. Ndakastadha pamusoro peutachiona mavhairasi akaita kunge vana COVID. Hazvidi kuudziwa kuti pane munhu une COVID, because pane chipenyu chiri kurarama mukati mechimwe chipenyu. Hazvidi kuudziwa. Nozaka regai nditaure example inokasika kubatwa nevanhu. Vana baba nana mai vanonyatsoihwisisa. Ukaona mumunhu maane munhu ari kurarama, ndokuti mudzimai azvitakura. Hazvide explanation, zvinotongooneka.
kuti pane chorarama mukati memunhu. Saka Jesu anoshuvira kurarama mukati medu kuburikidza neshoko rake. Saka kana chipenyu chorarama mukati memunhu, anochinja step, haangofambi zvisina order. Chikonzero pane chipenyu chorarama mukati make. Kana pane chipenyu chorarama, anochinja fashion. Haapfeki zvaanoda, anopfeka zvinodiwa nechinorarama maari. Unongoona kuti madhirezi opfekwa aya pane chinorarama. Kana pane chipenyu chorarama mukati memunhu, haadle zvaanoda, anodla zvinodhikitetwa nechinorarama maari. Ukaona uchiri nezvako iwewe zvaunoda, shoko harisati rararama mukati mako. Saka kuchechi yePergamos, Jesu anoti, vakomana chenjerai, munondo wandinawo ndewe shoko benyu rinofana kurarama pakati pevanhu. Kuchechi yeThyatira, Jesu anoti, ndini mwanakomana waMwari. Nawo kana pane chimwe chinhu chachallenjwa mukati memazuva atararama, umwari hwaKristu. Vanhu vanoenda pamunhu so kuti ndiye anotiregerera zvivi zvedu. Jesu akati, aiwa vakomana, zivai kuti kwandakagara uko, ane simba rokukangamwira zvivi ndiJesu. John achinyora 1 John 2:1, vana vangu vaduku, nokunyorerai zvinhu izvi kuti murege kutadza. Asi kana tichitadza, tine murevereri kuna Baba, iye Jesu Kristu wakarurama. Haasi mudzikinuri wezvivi zvedu badzi, asi wezvivi zvenyika yose. Zvitadzo zvinoendwa nazvo kuna Jesu. Kana wanetseka nechivi, solution yechivi ndi Jesu mwanakomana waMwari. Ndiye anonzi naJohani, tarirai gwayana raMwari rinobvisa chivi chenyika. Kuchechi yeSadhisi yatiri kudzidza mangwanani ano, Jesu anoti, ndine mweya, mino mweya Mwari. Nawo kana pane chinhu chiri kudiwa mukati mesangano, mweya waMwari. Mission iyi yatiri kunzi chosen for mission inorema ikabatwa navanhu vasina mweya waMwari. Inorema ye. In fact, deita ine nguva tingadei tataura pamusoro pemufananidzo wavasikana vane 10 vanonzi vakatora mwenje yavo, mapenzi chakaratidza kupenga kwavo, vakatora mwenje isina mafuta. Ukanoverenga Zakaraya otsanangura 4:4 dzaZakaraya, zvikanzi Zakaraya unoonei, zvikanzi hapana chandinohwisisa, zvikanzi naMwari, shoko rangu kwauri nderekuti not by power nor by might but by my spirit. Basa raMwari harifambe nokuda kwemaplani edu. Basa raMwari harifambe nokuda kwokuronga kwedu. Basa raMwari rinofamba nokuda kwesimba ramweya mutsvene. Saka chimwe chinoita kuti vanhu varambe vachitadzira Mwari kunyange mavhesa vachimaziva, inyaya yokuti mweya waMwari haupo. Vanoda kurarama shoko iri nesimba ravo. Vanhu mavhesa ezvegumi vanomaziva asi havadzosi. Chikonzero mweya wachona haupo. Vhesi yakati usaita upombwe 20:14 yaExodo anoiziva asi upombwe haregi. Chikonzero mweya haupo. Mwari akati ndine mweya minomwe pano. Zvikanzi kuchechi yePhiladelphia, ndine key dzekuti pandavhura hakuna unovhara.
pandavhara hakuna unovhura. What a mighty God watinonamata. But chinondishamisa ndechekuti vanhu vachona vanonamata Mwari une makii ose hatina maresources ebasa rachona. Tinochema masikati nousiku tichishaya, asi Mwari ari kuti ndini ndine key yokuti pandavhura hapana unovhara. Vanhu vachona vanonamata Mwari une key vane madhoo avari kutadza kupinda kuita witnessing. Iye Mwari achiti key ndakabata pandavhura hapana unovhara. Zvikanzi kuchechi yeLaodicea, zvikanzi ndini chapupu chakatendeka, dangwe rezvisikwa zvaMwari, the beginner of the creation of God. Noza message yeLaodicea Mwari wakatitendera tichaitaura. Anzi message yachona irida kutaurwa naMwari, vakatanga vatotaura kuti ndiri chapupu chakatendeka. Kuti kana mazoiverenga musazofunga kuti ndi John waida kukutukai. Because message yachona haina overstatement. Message yachona haina exaggeration. Iri kutotaura kuti uri bofu, wakashama, uri rombe, hauoni. Saka nhasi regai tipinde mumessage yeSardis. Now chimwe chinhu chaakundihlisa mumazuva ano itsika yokungoverenga bhaibheri tichipfuvura. Ngoverenga bhaibheri so totodarika. Unohwa munhu achiti negore rakafa Mambo Uzia, Isaya wakavona Mwari. Mambo Uzia wachona ndiani? Usati wasvikako kuti Isaya akavona Mwari, ko anombonzi Uzia wachona ndiani? Hanzi nemunyori webhuku rinonzi Christ Object Lessons, very many are content with a supposition in regard to the truth, taking for truth the sayings of others. Taneta sangano nevanhu wekuti akangoona mharidzo yepasocial media ndo yatova divine service yeSabata rinotevera. Haana nguva yekugara pasi achinzvera kuti avone kana zvinhu izvozvo zviri izvo. We needed a generation yevaparidzi vanoverenga shoko raMwari. We needed a generation yemaerida anoverenga shoko raMwari. Take time to study the word of God. Saka pari kunzinyorera mutumwa wekereke yepaSardis apa, chimbotorawo nguva yako kuti Sardis yachona chaimbova chii, zvii zvaitwa paSardis. Now kereke yepaSardis, in fact guta rinonzi Sardis rakanga riri capital of the Lydian city. Guta iri rakanga riri guta rakanga rine mukurumbira. Mari yatinoti makoini nhasi vakatanga nekugadzira makoini varume vemuSardis. Vakaita invention isina kuafekta nguva yavo chete, asi nanhasi nyika dzose dzine makoini as a medium yokuchinja mari. Saka ndoko kwakatanga kushandisirwa makoini kuSardis. Guta iri pakasimuka the Middle Persian Empire rakakepchiwa na Cyrus. Achinge ari capture ndobva atora one of his satraps, one yemagenerals ake, one yemukuru wemativi empire yake, ndobva ariita capital yake. Ndobva razokepchiwa zvakare naAlexander the Great. Ndobva razokepchiwa zvakare mushure mekufa kwaAlexander the Great. Ndobva ratorwa nemaSeleucids. Now pakafa Alexander the Great, according to Daniel chapter 7, Greece yakadivided into 4 kingdoms. The Grecian Empire rikatorwa nemagenerals 4 Alexander the Great. One ainzi Ptolemy, umwe wachona ainzi Lysimachus,
umwe wachona ainzi Kasanda, umwe wachona ainzi Seleucus. Saka ava vainzi maSeleucids avo vekwaSeleucus ndo vakatora guta rainzi Sardis. But guta iri nhoroondo yacho yakaenderera mberi, rakanga riri guta rine mukurumbira. Pakazofomwa kingdom yainzi Pergamum, rakabva ratorwa zvakare rikaabsorbiwa into Pergamum. Asi rakazorohwa neearthquake mugore raAD 17. Richinge rarohwa neearthquake ndobva raparadzwa, ndobva emperor weRome aofa kuti toda kuti guta iri risimukire zvakare. Ndobva guta rasimukira zvakare because akari exempta kumataxes. Wari exempta kumataxes ndobva ravakwa, ndobva rapera. Richinge rapera rakapamwa zvakare neimwe earthquake. By the year about 295 pakanga pasisina chinoratidza kuti pakanga pambori neguta rine mukurumbira, pakanga pambori neguta rakainventwa macoins, pakanga pambori neguta rakasvikwa nana Cyrus the Great, pakanga pambori neguta rakasvikwa nana Seleucus. Regai ndikuudzei, ndosaka munyori manje akupiwa naMwari zvikanzi paSardis apo dambudziko nderekuti une zita asi wakafa. Pane vanhu vanorarama mumukurumbira wavo wakare, wane zita asi wakafa. Zvachiti takamboparidza isu vhangeri, tikambofamba naro, takamboimbisa isu pamakembu meeting, zvakuitwa izvi zvasiyana nezvataita. Teerera mudikani, dambudziko rako uri kuraramira zita asi wakafa. Pane vanhu vava kutadza kuchengeta kutenda vachizembera pamushana wenhoroondo yakare. Chechi takaipinda kuchanyogwa makotali aiuya asina makala. Aiwa, une zita asi wakafa. Sangano reSardisi rinonzi rakafa, rine zita chete, asi Mwari ari kuti ndine vashoma. Kana iwe uchiri kuita upombwe, usafunga kuti munhu wese ari kupomba. Kana iwe uri kuputsa sabata kumba kwenyu, usafunga kuti munhu wese ari kuputsa. Teererai vakomana nevasikana, kana muri kutsvodana musati mawanana, musafunga kuti vanhu vese vari kuzviita. Pane njodzi yekuisa chechi yose mubraketi yechitema nokuti iwe uri kukundikana. Kana iwe uri kuita corruption kubasa kwako, sauya panapo uchitanga kuti hapana muchene, Mwari ari kuti pakafa ndinawo mazita mashoma. I have a few names. Mubvunzo ndewekuti pavashoma ipapo uripo here iwe? Pamazita mashoma iwayo ndiva nani? Ndiripo here? Unokwana here pamazita mashoma? Nakuti tiwane nguva yekunamata mangwananano, patiri kunamata sangano rakasimuka, todawo kunamata nevashoma. Vanoti isu tenzi tinzwireiwo tsitsi mazita edu akwanapo. Muimbi uya we73 anoti tenzi tinokumbira mutsa kuti tese tinozomira munzvimbo dzedu nokusatya. Apo mambo wapinda. Aripo here mumwe chete anoti ini Mwari, chikristu changu ndiri mumumvuri wepast experience. Ndakazvitarira ndiri kuona kuti ndadzokera kumashure. Simuka umire netsoka dzako tive nenguva yekunamata. Tenzi handina ngesepfumadze pasepo ine ndinoche makope ndamodanga komsoro imomo samba
rewo mambo wenyuwe kudenga imi mundiudzeponesi kutenda kanyo ini ndinoda kuziva kutenda kanyorwa imomo tsamba reupenyu yerenda kanyo. Dakunamata nemunhu anoti ini Mwari zita ndinaro, kune dzimwe nzvimbo ndaita mukurumbira, asi mukati mesangano renyu Mwari ndodawo kuverengwa. Kana zvichibvira ndoda kubhabhatidzwa. Aripo here mumwe chete akadaro asimudze ruoko rwake anoti ini Mwari kana zvichibvira I want to be baptized, ndigamuchire Jesu samuponesi kekutanga mukati meupenyu hwangu. Aripo here mumwe chete akadaro? Ndogona kusakuona, famba uchiuya kuno kumberi tiwane nguva yokunamata tiri tose. Aripo here mumwe chete anoti ini Mwari kana zvichibvira I want to be baptized? I can see somebody coming. Aripo here mumwe anoti ini Mwari ndoda kukusarudzai samuponesi wangu, kana zvichibvira ndifambe nemi. Pavashoma vamunavo Mwari nenivo ndinoda kukwana. Aripo here mumwe chete? Somebody is coming. Aripo here mumwe anoti ini Mwari pamunoverenga vashoma, when you are going to count the few, nenivo Mwari ndoda kunge ndiri ipapo. Famba uchiuya, famba uchiuya. Aripo here mumwe anoti ini Mwari ndibatsirei pandinotarisa upenyu hwangu pamuchaverenga mazita, ini ndogona kusavapo. Ndine zita pane vanodhakwa, ndine zita pane vari kuita upombwe, ndine zita pane vari kuvhenganisa, ndine zita pakati pevanoroya. Asi Mwari ndibatsirei, when you count the names I want to be there. Aripo here mumwe chete? Patiri kuimba stanza yekupedzisira, famba uye. Ndinoda kuziva kutenda kanyorwa imomo tsamba reupenyu yerenda kanyo. Pastor Kavaza, uyai mutinamatire. Ziva kutenda kanyo imomo tsamba reupenyu yerenda kanyorwa. Baba wedu vari kudenga namuponesi Jesu, tinokutendai mukati menguva dzino dzamangwanani. Tinotenda nekuti unganidzo yeshoko renyu izvokwadi. Pose pamunotaura kwatiri mune shoko rekutizivisa. Tinotenda nekunongedzawo chivi nezita racho. Tinotenda nevana wenyu wanzwa kunyange kurayira kweshoko iri. Hatina nhoroondo yekuunganidza kwamakamboita wamwe saizvi mukatisiya takadaro. Ishoko rinorapa, ishoko rinowandudza. Rapai hoshewo yechivi iri matiri, zvirokwazvo tibvewo pano tasangana nemi. Tinochema Mwari mukati mangwananano, chikumbira zvikuru kuti mutibatsire kumira munzvimbo dzedu nekusatya. Nyaya dzamazita idzi
tigone kudzimiririra. Patakamborarama neupenzi kumashure, tiregererei mudzime kudarika kwedu. Kusimuka uku kurewesa kubva pasi pemwoyo, kuti toda kuchinjawo ngano dzemazita edu. Zvimwe zvacho zvatinozikanwa nazvo Mwari zvinosemesa nekunyadzisa. Asi tokumbira kuti mutibatsire tibvewo pano mazita edu ashanduka. Nyika ichationa zviso zvichipenya igobvunza kuti zvafamba sei. Mhinduro iti namuponesi anoshamisa. Totenda nemutauro wamashandisa. Naiye unoshuwawo nyasha dzenyu. Tose tiri pano munamato wedu kuti tambowawarira kubata chikero ichi chekutenda. Takamirira kupetwa kwenhoroondo yenyika ino, mazita edu anyorwa mubhuku yeupenyu. Tinotenda nekuti matinzwa uye munositinzwa. Kunamata kwedu nekutenda muzita raJesu. Amen. Dina muponesi andoshamisa, andondishamisa ini, andondiwika mubakore dombo, kunenzizi dzerufaro. Andondiwika mubakore dombo, rinobvisa nyota yese. Awiga upenyu murudo rwake, ofukidza nderuoko rwake, anondifukidza ini. Ndinda muponesi andoshamisa, andorerutsa mitoro, anondimisa handizoteneki, ndiye anondipa simba. Anondiwika mubakore dombo, rinobvisa nyota yese. Awiga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko rwake, anondifukidza ini. Nguva dzese anondikomborera, ndozadzwa nembiri yake. Mbiri kuna Mwari ndomuimbira, ndiye mununuri wangu. Anondiwika mubakore dombo, rinobvisa nyota yese. Awiga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko rwake, anondifukidza ini. Kuti ndapfeka mbiri ndozokwira, tokumba naye makore. Ruponeso rudo runoshamisa, toimba tese kudenga. Anondiwika mubakore dombo, rinobvisa nyota yese. Awiga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko rwake, anondifukidza ini. Anondiwika mubakore dombo, rinobvisa nyota yese. Awiga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko rwake, anondifukidza ini. Is my name written there? Tenzi andinangise, fumate pasipo, ninoche maku.
kutinda kanyorwa kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa ikamala milipaliwi kamala milipaliwi kamalami oh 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 ikamalami lipaliwe kamalami lipaliwe kamalami lipaliwe ikamalami lipaliwe kamalami lipaliwe kamalami oh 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 ikamalami lipaliwe kamalami ikamalami lipaliwe hey hey umuzi okhanyayo ozindlu zimhlophe unabangcwele bodwa abangubo zinhle ngeke kwangenalutho olungcolisa zikhona izingelosi eziwulindayo kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa kuziva kutinda kanyorwa